Unodiwa kudare rashe nemhosva yokumhura mambo uchiti waida kuvaendera kwaMusambakaruma apo vaigadzirisa chimiro chepadhamu. Unoti kudii nazvo? Hongu kana kuti kwete? Kwete, handina kumbobvira ndataura mashoko akadaro. Izwi renyu amai. Shandisai tinzwe. Kwete, handina kumbobvira ndataura mazwi akadaro. E, maivepo here paka pakaitwa nyaya yekudhamu? Hongu, ndinotenda ndaivepo. Maivepo? Eh, paive nevanhu vakawanda zvakadii? Pamusoro vanhu vaive varipo vakawanda. Ko anonzi Angeline ana Angeline Kanyurira vaivepo ipapo vangani? Kana kuti mai mai Chirinda handiti? Ndinotenda ndini Angeline Kanyurira ndaivepo. Ndi mai Chirinda? Ndini. Mai Chirinda. Anonzi ana mai Chirinda kana kuti madzimai emurume wenyu ini. Because paitaurwa zvekunzi Felix. Madzimai aFelix aivepo ipapo mangani? Ndinotenda ndini mudzimai waFelix ndaive ndini. Muri one. Eh, vamwe vanga varipo ndimaiguru mukadzi waRobert. Saka Ko- chamunoziva chiya. Ah, Ndaida kumboti Eh, ndabvunza izvi tida kuti tipatsanure handiti pavanhu vese ivavo pongonangwa imimi chete kunzi makataura shoko rinoti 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 Regai ndikumbire ndichiti vaMudhaka ndanga ndiripo nevanhu vakawanda. Ndofunga ndichisvika kudhamu munhu wandakakwanisa kugara naye ndiMabhau. Akatoti ndichitoti Mabhau tauya kuzogadziriswa nedhamu. Ndofunga chero chief pavakapinda mugadheni rangu kana mai vemuripo gadheni ratanga takamirira. Mashoko handina shoko randakataura. Kusvika chief ndofunga ndovakatonditi dzikai kuzasi ndofunga vanyoni vanga vatoripo mese muripo muchienda naamai Hoka kunovaratidza pamaiva pagadheni remaitire. Ndikaenda munhu wandakakurukura naye ipapo ndichibva ipapo ndofunga ndivaKamurai. Ndichitoti kuna vaKamurai savatezvara vangu ndichivatora semuzukuru wangu. Ndichitoti baba gadheni remaitire harititadzise kuti tirime fodya dzedu semaitire ataidziita kare. Vakanoti zvinopera ambuya vangu ndofunga ndovandakataura navo. Kusvika ndazodzoka panga paratidzwa ana amai Hoka ndofunga vese ana baba anhau vanga varipo. Vakabiyasi vakatoti parida kutorwa munhu mutrench yanga yakacherwa nevanhu vemaiti. Ndakatomirawo ipapo mai Hoka vanga vatoripo. Mai Hoka vakati tanga tisingatore nzvimbo yemunhu Kanyurira kana kuti mai Chirinda. Nhau yatanga tichida tanga tichida kupiwa pedu kuverenga newe kureva inini nokuti urimo pakadyarwa miti. Ndakavati mai Hoka patamira paina handina izwi randaita sei randataura zvikanzi asi waratidza kuti wanga wakagumbuka ndikati asi ndine chandareva here. Ndofunga pakatinge pachida kutorwa foto svika vakabiyasi vati kuda kutorwa vanhau ndikabva ipapo ndina hazviperi ukakatara handina izwi randakataura kana rekumura mambo wangu nokudai ndine chandakataura chero mambo ndofunga ndovakapedzisira kutaura ndichipedzisira kubva pamanga makamira muchinoratidza namaiwoka vachinditi dzikai kuzasi handina izwi randakataura saka chero pandakaona tsamba ndakakachamadzika nazvo ndikati ini semunhu ndisina kupara mhosva ndinoenda ndofunga vandakaona ndiAlan ndikati vakadonda ndanga ndisipo ndakasvika ndasungwa ndisaka mandiona chero pandakambouya ndisaka nanhasi ndauya ndauya nenyaya yekuti handina chandakataura. Mama imimi pane nyaya yatiri kuda kutaura zvedu apa asi ndakambozvitaura last time baby inoratidza kuti iyi mhosva iyi ai makaipara iyi tisati tanyatsodzika dzika zvakanaka naka izvi makazviita zvaverengwa musamoni. Ndibvunze ndakazviita ndini. Handina kuti Ndakataura paine painani. Ndiri kuti tisati taita verification zvinotoratidza kuti makazviita nekuda kwehunhu hwenyu hwamaramba muchiratidza mudare rino. Imi mama imi. Zvinoratidza kuti makazviita. Shoko iroro makatoritaura chete. Sorry, sorry zvenyu mumwe. Idzi dzakurambika nhasi. Nhasi ndipadzakurambika nhasi. Nekuti zvawaona kuti dzaapai dzaamudare. Kotaurika mashoko akawanda kuti amuka. Mamwe ese mashoko ese ndakati haana basa. Asi shoko rakandirwadza inini nderekuti kudhamuka handina nzvimbo. Handina nzvimbo. Nzvimbo yandaida kuzama kugadzirisa naasingazami kugadzirisa nzvimbo yemunhu, ndaizama kugadzirisa nzvimbo yedhamu kuti tikwanise kuona nyika yese ikwanise kuwana mvura, dhamu redu risafushiwa. Takatenderera kusvikira tadzoka mugadheni uno. Ndakaziti mudhara ngavapinde avo, ndepakataurwa mashoko ekutaura kuti haa, ininini mangodambuwa chiri mugadheni mangu umo, ndimoendera kwaMusamba Karuma, ndoenda kwaMusamba Karuma. Karamba ndakavatarisa maikiri, havana kundiona zvangu panga ndimire kuti ndeziso rangu riranga riri pavari kusvikira tazebuda mugadheni imomo taenda kunze. Varamba futi, vadimira futi, vadaunza kuti chii chiri kudiscusswa ipapo. Ndopandakati amaichirinda, fambai muende. Izwi riri harina kundichenera nokuti nhasi kana ndakaona kana mwana wangu akahwara pano, ndigona kungoclaima kuti ndiwo, nokuti hasi izwi riri nyore kuti utaurire munhu kuti ndekuendera kwaMusamba Karuma. Handingati sabhuku ari kuyazogadzisa mugano wangu, nditaura kuti hainumwe munhu ndemuendera kwaMusamba Karuma. Wandingaendere kwaMusamba Karuma paruzhinji hwevanhu apa ndiani kunze kwasabhuku? Nokuti sabhuku ndiani ungasumudza nyaya ka iyi? Ndini ndakasumudza nyaya yekudhamu kuti munhu wese ane chekuita kudhamu uku handei. Mushure monge vanhu vauya pano vachicomplaina kuti pakavakira mukomana wegadheni hapasi kuita, asi anga apuwa pano namudhara. Takaenda isusu nemukomana uyu ikoko yekudhamu ikoko yeko. Takasvika takaona panga pakaiswa gadheni nemaitiri, takati harina dambudziko, asi panext pacho takaona chihure aripo pakare. Ndini nyakumubvunza, kwete kuti uyo Alan, ndini nyakumubvunza munhu wacho. Ndakati, ah, asi maitiri yakuita futi zveproject yemuriwo here pano? Vakati aiwa, gadheni nderedu. Ndemuromo wandakapedzisira kumubvunza iye. Takapinda mota, takadzoka kuno. Hazvina kutombondichenera. Manzwa here amai, umbowo kwauri kubuda nako? Ndiri kuzvinzwa. Pane makuhwa here apa? Asi inini handina Sorry, kubvira ndataura sorry, mashoko sorry. akadaro. Hamusi kupindura mubvunzo. Munhu ari kuti akanzwa from the horse mouth, mamunzwa kuti ndiani? Vari kuti ndiva asingati ini Sorry. pachangu. Ambuya, ngatite tichiwirirana, handiti? Apa paroshandiswa vanhu vaviri here kana vatatu? Ndosaka ndikuti pamusoro, handiti? Ndiri kuti ini mambo, dai kana nevanhu vandaive navo mugadheni vese ana vangandipupurira, handina kubvira ndataura mazwi akadaro, nokuti chero chief pavakamira ndikasvika, pavakabuda kunze kwegadheni, handina chandakataura. Amai hoka ndofunga ndoanova chapupu changu kuti akati hatitore gadheni remunhu. Handina kumudayira zvekare chero paakataura mazwi akaita saiyazvo, handina kumudayira kusvika gadheni rapedza. Kusvika ndofunga ndichiti vanyoni vakasvika pakutaura, ndaitove naatezvera vangu pamwe nyaya yekuti haanzwe gombiro ndiwandaive naye kusvika atonzi navanyoni, shungwasha, hatina kubata gadheni. Chero pandakaenda navanhu avo ava kugadheni kwatanga, ndikati takamboshanda tese baba, tinongoshanda ipapo. Kana tikarima tinongopegerana sekupegerana kwatakaita. Kana vari kundipupura mazwi aichero mai navo vai varipo vanondipupura, ndo zvandakataura. Handina kubvira ndataura mazwi akadaro. Inini ndiri kuti Aiwa mwana, sorry zvenyu. Amai Jerina, ndizvokuti kana tiri kuya takawanza yepu yepu, hatina chateburitsa. Musandishore kuti hanzi haa, mwana mudiki uyu, nokuti ndakazogadzisa nyaya yedhamu kuya. Kana takati magadheni ese ari kuye ngabve, simba racho tinaro. Ndisazotadza kuita simba uko kugadheni uko, dhamu uko, mushure monge ndabva paumambo hwandinawo. Asi kana ndiri mambo, kana ndakati nyamunga yese handiti natimba goma apo, mutemo mutemo, ndinofamba nemutemo. Titoenda kuna richera gomo iri kusvika raparara, nokuti zvandiri kuita nahandisi kuita zvinhu zvemupfungwa dzangu. Tinoita maringe nehurumende iri kutonga. Saka makatona tichiuya kuye kugadheni kwekwe, tichiuya kuzoti ngatiuye titaurirane sevana vanyamunhu tinegara tese. Dai ndakaita utsinye kwekwe izvozvo, hapana munhu anenge ane gadheni kuye. Ndaingoenda kunatora emoko nekanzuro neparks, zvevharisiwa zvese kuye. Toona kuti magadheni maitira kufa. Asi ndakangoti ah, no, tiri vanhu, tiri vavakidzani. Mangwana kuti mushaye muriwo uko. Mushaye pekuitirawo nesi. Asi ndizvo. Ngatiite zvinhu zvekuwirirana. Takapa demarcation. Garden randakatanga kuaffecta ndera baba wangu apa. Randakati 30 meters ngatitange tapega 30 meters tezitanga kutaura ipo tichienda mberi. Asi mashoko amakaburitsa mai Chirinda haasi ndiwo. Handina mumwe munhu wandaibata bata. Pachaunga chese changa chakawanda mashoko ndakanzwa kubva pamuri. Nhasi zvakurambika nemhosva yekuti zvaamuno mudare. Yaanyaya. Kana tisita zvinhu zvedu ngatiremekedzanei. Imi ndakakuremekedzai kuti muri akadzi asahwira wangu. Ini mendiremekedzwa kuti ah iye Felix ndasahwira vake ava. Taremekedzana mune zvakanaka. Tinogona kuvaka nyika yedu mune zvakanaka. Asi tichivaka nyika imi musiputsa. Isi tiri kuvaka nyika imi muri kutaura kuti haa zvaari kuita penjeni hazvina basa rese. Isi toita zvatenga tada munomu. Munomu hamuna madzimambo 7. Muna mambo 1. Musatana baba wangu wagara vakaita kudai so. Havade umambo hwandinawo. Vanoda. Asi ndivo vakandisarudza kuti aiwa mwana wangu tungamirira. Pandinenge ndakanganisa ini vanondidzoreredza ivo vavarume vamuri kuona. Saka zvinhu zvandaita kuye ndaita zvinhu zvine maringe nehurumende. Handiite zvinhu zvisipo maringe nehurumende. Ndisaka makaona ndakati akomana vanyorere samo vauye. Handina chandiri kuchajei asi ndida kuti pese pamunenge muri pese makaone panoitika mafunction gadzirisei muromo wenyu. Takagadzirisana muromo ndofunga tine kudzana mune zvakanaka. Utongo hwedu togona kuutonga mune zvakanaka. Ini ndakakuonewo ndikuremekedzeiwo mune zvakanaka. Ndechikumbiro chandiri kuda kwamuri. Ndinotenda sana. Ndinokutenda. Saka mungasunungurwa zvenyu kana kana ndovatotaura kudaro sundukai mwenyu. Bato yakuija kuyo. Sabhuku mahobho.